mangwanani, masikati, manheru akanakisa, vadikani, vateereri, tinoramba tichitenda Mwari nai tinongomutenda nerudo nenyasha munguva dzese, tichitenda Mwari nechipo choupenyu chaanotipa pachena, tichimutenda zvekare nemhuri dzakasiyana siyana. We come in different shapes and different sizes dzemhuri. Mwari wongwai nokuda kwemafamilies amakatiisa, yaizi mistake kuve mumhuri dzatiri. Tine mhuri dzakasiyana siyana, vamwe vari masingles, vamwe vamawidows, vamwe vari mumichato. Tinongotenda Mwari nokuda kwaizvozvo. Nyaya yandakabata mukati menguva dzino muzuva ranhasi, ndaipa dingindira baba vemhuri Elkanah. Baba vemhuri Elkanah. Ndinoona mune imwe nguva vamwe mai vanotobvunzwa mukati meshoko raMwari kuti baba vakafara here. That is 2 Kings chapter 4 verse 26. Inoti mhanya hako unosangana naye uti kwaari, makafara here? Murume wenyu akafara here? Tinotenda Mwari nokuda kweupenyu. Mwari vachishuvira kuti mhuri dzedu dzive nerufaro. Nyika nhasi, after a survey, tichiburikidza noupenyu hwaDavid hwaakararama vari baba vemhuri, there are things that are easy to do. Zvinhu zvakawanda zvatingadai tiri kuita zinyekenyeke, zvinhu zvatinoita atingati ma-easy things to do. Tichitora pano upenyu hwaDavid, mune imwe nguva tinonzwisisa kuti David was a man after God's heart, asi pane season yeupenyu hwake when he had lazy things muupenyu hwake. Lazy to do duties. It's a syndrome vana vaMwari nhasi. David was supposed to go kuhondo, asi haana kuenda. Mirai panzvimbo baba, mirai panzvimbo mai, endaiwo kuhondo. Many a times we abandon our purposes and staying home from the battles, the upenyu. It is easy to last. Tichitarisa paupenyu hwaDavid, ane nguva yaakaita focus on his own desires. Akaita yatingati instant gratification. Munyika nhasi mazara a lot of flirting, mazara a lot of cyber sex, mazara a lot of pornography. Ndiri kuti it is easy to last. Imwe easy thing iri muupenyu nhasi, easy to lose self-control. David sinned deliberately he fell. Ndiri kuti munyika yatararama nhasi, baba ningi versus baba ningi. Inguva yekuti we need to stand up and stand tall like Joseph and remove the coat and run away, literally running away. Tine dambudziko rekuita cover up. It's very easy to cover up muupenyu nhasi. Yes, you can deceive others, but you cannot deceive God. Tiri nyika nhasi izere selfie generation. Tinorarama upenyu usiwo. Tinoraramira media nhasi. It's very easy to cover up. And it's also easy to let sin multiply. Uchitanga from another sin, uchipedzisira pane chimwe chitema. Uchitanga nepride, jealousy follows, and covetousness follows. Ndiri kuti David started nekunyepa chaiko and ended up amujolo.
tiri panyaya baba Elkanah, baba vemhuri. It's also easy to live a lie before men. And it's also easy, it's easy to lack godly conscience. Tamu toilet saga, public toilet saga. Uchitanga kupinda public toilet munonhuwa zvekuti. Asi pindamo ugaremo maminutes mashoma. Kunhuwa kwaya kunoita sekusipo asi kuriko. We don't have godly conscience anymore. Ndosaka tiri kuona there is a lot of scandal mu church. There is a lot of scandal munyika nhasi. Ndiri kuti vana vaMwari, gore rino igore rekunamata. Igore rekuita tunhu twedu. Approach things differently. Tikure pakutenda nepakutrusta Mwari. Be less critical vana vaMwari. Tiri munyika nhasi izere kukriticize. Makritika akawanda. Tiri munyika ine mata era. Doing everything alone. Vana vaMwari, don't run ahead along the road, leaving God behind. Keep checking your morals. Ngatirambe tichidzokera kumurayiro nekuzvipupuriro. James 2:26 inototi they are the living dead. Nokuti somuiri usina mweya wakafa, kutenda kusina mabasa kwakafa. Let's be aware of his presence and surrender to his will and to his ways and to his works. Increase confidence so that chero vaFiristia vakauya vachigodora muupenyu hwedu hatizungunuke. And I shall not be moved. Baba vemhuri Elkanah, ndiri kuti ndo baba vaSamueri. Jehovah kudzwai mukati menguva ino. I think kuve baba it's a highest level of calling in order maturity. Yes, age is a number, but it counts when we have men that stand panzvimbo. Baba mirai panzvimbo. Inguva yekuti we need to renew our relationships with God, with our families, and with people around us. Inguva yekuti we need to renew our passions to God. Renew your character zvekare. We need more revival. More revival muchechi nhasi. Zvizhinji zvakauya muupenyu hwedu zvakatitsondoresa. A lot has happened munguva yeCovid. Ngatitsunge moyo nguva dzese nokuti tinofamba nokutenda. Hatifambi nokuona. My white one of what the greatest evidence of your power of Christianity that can be presented to the world is a well-ordered, disciplined families. Strong families are built around people who depend on each other for emotional, for physical, and spiritual support. Are we still those families that are able to stand even mumwe wedu akadzikira emotionally? Even when he is down, when she is down spiritually, do we still portray and stand in a gap? Ndiri kuti tikatarisa mukati mebhuku raSamuel, I think we can call this chapter a tale of two fathers, because tinoona Elkanah coming into picture and Eli. These families, to me, they were out of control. Eli aiva nezvinzvimbo zvichida vakanga vari mufundisi, zvichida vanga vari head elder, and he let his position to consume his time. He was too busy. And ndinoona kuti akaleka vision pamwe nediscernment, zvekuti tinoona kuti vana vake mavalues vanga vasina hunhu vana vaEli.
Tichisvikawo pane nyaya yatinayo nhasi, nyaya yaElkanah. He led his family according to the word of God. Zvakanaka, tinozvitenda. He was so administrative and principled, but morally, socially, there was a problem. Yandiri kuona kumba kwaive nechaos. Same problem na Baba Lot. He lost vana vake, he lost his wife, he lost his property. Ndiri kuti tinana baba who are leading in crisis. Mumba hamuna rugare. Yes, Elkanah will go to the temple and offer sacrifices and do ABC. Asikumba kune chaos, Hana na Penina. Ndiri kuti kumba kune load shedding. Ndiri kuti Elkanah kumba kwako kwakamira sei. Hauna kubatwa here nenyaya insensitivity. Unoita seusinganzwi, hauna masenses. Nyaya yedu iri kubva pana 1 Samuel chapter 1 verse ya 21 to 23 zvichida tidzoka ku 18. Verse ya 8. Elkanah akati, Hana, unochemeiko? Unorambirei kudya? Izvi zviri kutoratidza insensitivity. Zviri kutoratidza insensitivity kuna baba Elkanah. How can he ask such a question? Unochemeiko? Anga asingazive here chiri kushungurudza mukati meupenyu hwaHana. Anga asingazive here the provoking Penina are in their midst. Verse 18, 1 Samuel chapter 1. Naizvozvo mukadzi akaenda hake akazodya. Ndiri kuti vakadzi nhasi, they are retaliating and giving up nekuti there is a lot of barrenness mumarriage nhasi. There is a lot of barrenness mukati memamarriage because madivorce akatowanda. Emotional divorce is there. Social divorce is there. Hazvitaurwi, but there are silent killers mukati memhuri nhasi. Tiri kuti baba Elkanah muri kupiko? Can you restructure your questioning mukati memba? Matarire edu ane chekuita a lot and they contribute a lot in our marriages. But thank God, nokuda kwaHana akanzwisisa kuti this battle hatirwi nenyama. Akazvitora akaenda kutemberi. And thank God tinana Eri variko who are able to uplift and stand in a gap. Ndosaka akazonokwanisa kudya pavhesi ya 18. Akanga asingakwanisi kudya nesituation yake, asi nokuda kwekuti baba Elkanah is too busy nezvinhu zvaMwari, haana kuona kuti ministry yake iri kudiwa mumba to an extent yekuti Hana haasi kudya. Ane bitterness. She is so stressed. Thank God we have Hannahs of today. She was honest in prayer. This is one of the factors that contributed mupenyu waHana. He left problems to God. And akaonawo encouragement from Eli. Ndiri kuti inguva yekuti we need to eliminate the cycle of worry mupenyu. Inguva yekuti tiite shift focus. Zvichida tinana Hana muupenyu hwedu. Vana naElkanah vari too busy nebasa. Vari too busy nekutsvaka mari. And tinotenda if we still have allies of today. Be an Eli muupenyu hwomwe munhu kuti adye. Regai ndipadzokorore. We are looking for more of Elis of today who can discern vapedza and encourage someone kuti adye. Zvizhinji zviri kuitika mumapilo. Zvizhinji zviri kuitika behind doors. Tina things that we worry. And chinorwadza heti. Your spouse may not be knowing. Ndiri kuona Hana ane situation iyoyo. Kuti she was so worried zvekudaro.
and Elkanah was not even sensitive kune zviri kuitika. Jehovah tibatsirei. We need vana baba vemhuri varipo. We need present fathers. We need to break the spirit of intimidation zvekare. Hana tinomutenda nekuti akanzwisisa, akakwanisa kuenda kunonamata. Jehovah kudzwai. Vhesi ya 23, Elkanah akati ita zvawafunga, akasara ega nomwana. Muchaona kuti it was also a time they would go to Jerusalem. They were going 3 times a year. And yanga yanguva yekuti aende, hana akazoita mwana. Thank God. God answers prayers. Ndiri kuti hazvirambe zvakadaro. Unogona kunge uine mabarren things upenyu hwako, but God will answer you in his own time. Saka zvino panguva iyi hana akanga achiri kuyamwisa. And akaona kuti it's gonna be a difficult thing kuti akwira aende. Hana akati ina handisi kuinda baba. Tiri kutaura kuti we have a situation yekuti tinana mai nhasi that have thought to speak out is out of submission. Aiwa, tiri kuzviona pana Hana. Hana was able to speak out her views kuna baba. Akati aiwa kababa, mwana achiri kuyamwa, regai tizoinda kana ndamurumura. Zvine vhesi zvandiri kutaura izvi. And Elkanah tinomona achisimuka achiinda napenina. Remember, in the old times, zvaitenderwa kutora mumwe mukadzi nekuti kana wanga washaya mbereko iwe taken as an outcast, waigona kutodzingwa woenda mumwe mukadzi wouya. Vaikoshesa vana zvokudaro nekuti vana vanga vari part of family success, nekuti vaizobatsira mumunda and so forth. Ndiri kuti Hana spoke out akati aiwa, regai ndisare. Asi ndiri kuona kuti Elkanah anoparasa ipapo. He decides to go leaving Hannah alone. This is where the Elkanahs of today miss it. We need sensitive fathers. Kuve baba hazvirevo kuti you just have to go to work and to go to church. Ubaba hwako ngautange mumba. Your first ministry mumba mako. It was also welcome, and we all need it to see father taking part. Tinotenda Mwari ne technology, mother can express into a bottle baba vakafidha mwana. We are tired of absent fathers. We are tired of absent fathers, and most of the times women, they are emotionally abused. Vana baba, they are not there. They are emotionally unavailable. They are not willing to engage. They are not willing to act together with the woman in the house. Tinana baba nas that never even give compliments and praises. Ndiri Proverbs 31 inoti, the husband and children who call her blessed and who praise her. As taita damdziko nas, we have vana baba vari emotionally unavailable. Zvese zvavaita hazvioni, zvese zvaunoita hazvioni, and never give compliments. Tibatsirei Jehovah. There are also psychological effects dzinouya from being an absent father. There's a lot of depression that comes along. There's a lot of eating disorders that comes along. Trust issues dzinouya, and lack of self-esteem. Elkanah uripiko. Elkanah aripiko when Hannah is praying and crying out. This is where our relationship suffers. Nekuti tinoona kuti vana mai voga, ndosaka mchiona nhasi kuti vana mai voga ndo vanoenda ku all night prayer. Ndosaka mchiona kuti nhasi there is a lot of women doing programs the all night prayer. Where is the fathers? Chara usina solution. Gadzirisa social issues baba Elkanah. Just be by her side. Oh, you might not have correct words, but be by her side. Be by her side. Nzwisisawo ma love language emukadzi wako. There are 5 love languages.
And vakadzi vazhinji love language yavo iri affection. Women need to be loved and cared for. Love is a divine principle. Rudo runokuchidzirwa baba. We need to gadzirisa my priorities. Communication yakamira sei? Elkanah mukati memhuri yako. Une mubvunzo nando here setiri kuona ichiiswa naElkanah. Communication zedu ngadzive tactful and timely. Mumba mune small talk here, which is the most dangerous talking level mumba nasi. Makangozara, how are you? Makangozara, why are you crying? Level E, it leads to a boring and frustration and resentful life. Mumba makazara ma factual talks nasi. Where are you going out? Domintro, zvatopera. Mumba makazara ndiana wina iBrazil. Tiri kutsvaka nhasi. The fathers of today vanoita effort so that tisvike pa level 1. Level 1 kwete yeCovid release regulation. Level 1 yekuita deep insight. Level 1 of mutual sharing ideas and feelings and goals. Tanzwa damdziko rawanda kuti ma-updates mazhinji mai vanotomanzwa pafoni. Baba vachitaura neshamwari dzavo. Rimwe damdziko nhasi riri mumba. I think Elkanah akaita damdziko re-listening. Pamwe ndosaka akaita damdziko rekunyatsostructure ma-questions ake zvakanaka. Nyika nhasi tazara nevanoteerera zviri board. They are board listeners. They are selective listeners. They are defensive listeners. They are insensitive listeners zvekare. Hazvidi mari izvi vana vaMwari. Just be in your wife's shoes. Just be in your husband's shoes. Just be in your child's shoes. Polygamy yawanda. And polygamy yakaipa. We have seen mumhuri yaElkanah. It caused a lot of disunity, bitterness and strife. Tinonzwisisa, yes, munguva yeOld Testament zvaitenderwa. But it has brought a lot of distress. Ndiri kuti Hana akapindana nadzo. Akapinda pa social embarrassment. Akapinda pa social criticism. Elkanah na Penina vakatarisa outward circumstances muupenyu hwaHana. Vana kuziva kuti Mwari had postponed Hana's childbearing. Mubvunzo uripo. Elkanah choice yako yechipiri wakaitsvaka sei? Iwe uri munhu waMwari. Dambudziko nhasi kuna nababa. How do you choose a spouse muupenyu? Are you not choosing a Penina type of wife? Nekuti Penina is a provoking one. Penina aifungidzira kuti joy yake is childbearing. Ndiri kuti Penina is an adversity muupenyu. She rejoices at misfortunes of others. She also had provoking and disdained words. Proverbs chapter 24 verse 17. Usafarise kana muvengi wako achiwa. Kana achiwisirwa pasi. Moyo wako ngaurege kufara. Many a times we have characteristics dzaPenina. Chinotofara umwe achiwa. Ma-roles ababa ndeapiko mukati memhuri. We are looking of fathers who are like Job. Job aive nemukadzi benzi, but haana kutsvaka umwe mukadzi. Baba mukati memhuri basa renyu nderei. A father sets the spiritual tone and temperature in a home. A father is a priest mukati memhuri. Yes, amai is the queen of a home. Ibasa ramai to submit. Asi tikaverenga Colossians chapter 3 verse 18 and 19. Pari kubuda nyaya yesubmission from the wives. Asi verse ya 19 inoti baba regai kuva nehasha. Jehovah tibatsire. Even David Williams akava necontroversy nenyaya iyoyi. Akati nekuti dambudziko raapo nhasi
we are misusing Ephesians chapter 5 verse 22. This verse is being used to justify abuse of wives by their husband. Ndiri kuti hasha ngadziite shoma. Ndiri kuti let's not misuse Ephesians chapter 5:22. Baba, you are the priest of the home. Ellen G. White anoti zvekare, father is to stand at the family, not as an overgrown, undisciplined boy, but a man with manly character and passions controlled. Maboy awanda mukati memuchato nhasi. Tina naElkanah vane boyish character muupenyu. Vana ngavaone mumba how you model love to their mother. A father is the one that occupies the most prominent position. Baba regai kutransfer maduties enyu kuna mai. Kunzi husband zvinoreva kuti house band. Ellen White anoti when she akaona and realized kuti vana baba vashoma who realized their responsibility. Paul anoti, when I was a child, I spoke as a child, but nokuti ndamurume, I put childish things away. Tine spiritual assignment mukati memhuri sana mai, sana baba. And you are going to give an account of what you have been doing. Yes, Amai, you are the teacher in the home. Yes, Baba, you are the priest. Father is the protector and the rule maker mumba. Father is a provider. Kunzi Baba, it demands work. It demands a will. Panodiwa inward, outward, and onward influence mkati member. We need men like Joshua. We need Elkanahs like Joshua who are willing, who are able to take action. We need men of pursuit. Jehovah tibatsire tivana ana baba anomira panzvimbo. 1 Timothy chapter 5 verse 8. Kana munhu asingachengeti wokwake, zvikuru weimba yake warasa kutenda. Wakaipa kukunda asingatendi. We need fathers that provide for their families. We need fathers that are able to discipline and pray for the children, for the family. The mission of the home extends beyond its members, far more powerful than any sermon that one can preach. Our works for Christ is to begin in the home. There is no missionary field than this. Ndiri kuti tangai mumba. Zviri kubva mubook Adventist Home. A family that prays together and eats together and plays together and stays together is the best family ever portrayed by Nikapani. Psalm chapter 127 verse 1. Kana Jehovah asingavaki imba, vavaki vanobata pasina. Hebrews chapter 10 verse 23. Ngatichengete kwazo kupupira kwetariro yedu kuti irege kuzungunutswa nokuti iye wakapikira vakatendeka. Ndiri kuti baba Elkanah, baba vemhuri, vurai madoors aya mukati muupenyu hwenyu as we conclude. The door of understanding. Tiri kutsvaga vana baba vanonzwisisa, vana baba vanotora mukadzi kumuisa pamoyo wavo. A man is to love and understand his wife. Another door is the door of your heart. Another door is the door of your eyes. Mwari ngaagadzirise masocial structures emhuri nhasi. Jehovah tibatsirei pacompatibility mukati memhuri. Jehovah vatibatsire zvekare pacomplacency. Tiri kutsvaga vana Elkanah vari accommodative. Baba mirai panzvimbo. Mwari werugare ave nesu. Amen.